Yes. Zoringo uchaura iwe. Sha. Tobuzimba daro. Rugare hapana baba. Inini ndakafunga kuti ndiri kuchengeta munhu wa. Adini ndakafunga kuti pamwe tiri kugarisana mushe ka. Pati kugarisana kwacho hapana. Zvimbiswa vese daro. Ukaona uchinzwa izoka. Ipa baba terine ruti yangu yekunanga ku police station. Nyazotaura zvaitika ndiana akuda iso. Jo. But vakutaurira wani kuti iwe haunzwe wewe. Aiwa, uri kuona kuti chiimanje ka. Uri kuona? Ini ndaifunga kuti ndiri kubatsira munhu ka. Ndasingazive kuti muchero musango ka aweswe mumba. Zvinoneka kana unozati muka. Saka ari kupi? Chibva pana pa first thing akutonga na mapurisa straight away. No, hapana chimwe chimbuzi. Ona jogo akabatsirwa nakuda straight. Unoziva? Ndinachanda kabomutadzira ini. Ndinamba kuti kuda ka inadza kuti kuda ndianga ari amai vaJoe. Amai vake chete chaarorwa kuda ka. Kandi explain nyaya yake. Joe amai vaJoe vakati vakanzwa kuti Joe akarapiswa. Ari pana vanhu vakumasista kuti sei kuti arapiswe chinhu chake. Vakati Joe kuzvive zvake zvisi zvaarusangana maproblems ake mazokuda ake emusikandwa wake. Vanazonzwisa pinto. Saka manje momzi wake vari kuti ndakangomirira kuzomubatsirawo parufu chete nekuti haangazongodyiwa nembwa otherwise. But vakaora mwoyo nezviito zvake zvakashata. You get me right? Saka uri kuona ndoinyaya dzandakataura chokwadi iona. Through tanotaura chokwadi. Vakazitaura Joe anogara achitsika konzi Kuda zvinogara achitaura zvezve. But you do understand. But Kuda kandiye anozvikonzesa because Kuda takamutaura kuti Kuda pavanhu anotya inzwa kani backstage kuti Kuda yoga kuona vanhu uzatiri pauzadheya ona ka mamonya ari pana chineti ana hamedi ini ndakatira shamwari shatakakutaura tisiyana nemunhu pakudhara but iwe unoramba ingomudzosa umba imbe ndomubhema pano one izwa nditone hasha nenyaya yacho runzwa tinobhemberetsana munyaya yekuti nyaya yekudyira poison munyaya andikuona do you remember last time you had also a problem na Fonzo. Fonzo akakumbunyikidza ini ndakanimbunyikidza nditi tikanetsana zvikazika nemunhu wese I break the chains asi uri kuona kumba kwangu inini nhasi uchiri musungwa wevanhu vacho ivava ukuona zvavakuita inini kumba kwangu inini ka waigara naye ufurabe pamaforenzi angu ese vanhu vanokurirana navo Joe takasangana pamadesert engobia remember tishipanapa remember ni Joe I always bully over Joe Joe aiwa wazachi ndakastada opportunity panapa ini pongwa kura iwa so vanobva zino here ndatoenda kuchipatara shamatoni kumapurisa first handitogona kushama toenda kumapurisa first hakusi utsinga akurwa nei kana ndezvechigai zvemama mwaanzanzi akurwa nei kuza munhu chirumero hapana chimero munhu achidamage wadaizvite make sure kuti warwa nei Shakandurwa nacho kana chibhakera kana chii hazozvara chibhakera yanotichi munhu wake before atanga kuti yekuscavenja tendera achirarara yegunduruka so wakarwa mausiku wakarara zvakatangira pagedhi apa kutaundi rohwa rohwa uri right aiwa regarowe aiwa inzonzi mina ndikubatsire regarowe handiti akatora uyu akagara naye aigara aishaudwa everyday naJoe kusvika atandanisa Joe but anoramba achimutera andiona aramba achimutera aregaurowe unotanga kundijambukira iwe zvafana nyaya yandai kutaura ungaramba uchingotera munhu wamudzinga kana ane dhonaye utonge mukadzi wako daro mukadzi wako here ndizomuosta zvamome zvanoramba chimudzora mumba vamushatichi ona zvinondibhona achikubholonja pano uchitwa rafu uchitsika konzi ndenichikupeputsa uchiramba wototanga kutondipopotera nyika chiona manje zvinoti zitfenda kuseka but zvinobhoha hazvinakidzi handine hasha nezatiwa naJoe angarwe munhu aimuchengeto daro Joe
unzwa gwatotaura but iwo unozviziva waigara uchitsikwa konzi ndoenza kuti job jamukaoka semfesi pane vanhu vauzoti panaakuirandu unobatirira mashiunobuda pachenaaakutorwa nemukadzi mubairwara shamarika kuchipatara kwese ndiamperekedza ndinini ndamperekedza kuchipatara inini hakuna kuchipatara kwandisina kumboenda kwese. Mukadzi wako here uramba ingomudzora mukadzi wako aiwa munhu achikuita rafu so sanokuda vanhu vese vanotukana vanhu vakavengana unoziva but havasvike pakugumana bhozi hapana munhu akagadzira mumwe mberi kwako chete akakuzvara ndosaka tichigara mangwana futi anenge ari mukamba mako takuti anonzi maproper clinton tichibva panapa kuda hazvina kuti wakadhakwa noti mapurisa asunge munhu akadhakwa haisi mhosva duro hatisungise tikutoenda mumapurisa ndokuti zino rako izvi zvirapwe zvese zvirapwe saka ndozvitoripo handizi hapana zoti tadye kana kuti totanga taenda padhuze paseri apa kanitombofamba unotsvaga mogokura handi padhuze kwandiri handi izvezvi hapana ana tuwezi anenge achiti nzira ironga mune ari ivhu ngatiende shortcut napa nozotudzawo kana madzokozi zvofamba hapana totongoenda